Amudaro baba Chita, amudaro baba Chita, kuna munhu anojaidza mwana. Amudaro imi. Zvakatanga rini izvozvo? Nekuti maona doro rekwasawira. Doro ramadedzerwa kwasawira. Inini. Zvadaro imi. Pane munhu angatume mwana. Imhosva here Machete? Imhosva. Asi hamusi kuda mwana pano. Kuva inini ndiri mwana mudiki kwauri pakuroorana nekugarisana muupenyu. Zvapindira papi manje izvi? Amai Chiedza. Zvapindira papi apa? Muudze zvamuri kutaura here baChiedza imi? Muudze zvamuri kutaura here imi? Alright, Mai Chiedza. Zvapera. Kupedza hasha dzangu. Ndakuenda hangu kwasawira wangu uyo. Ndomwa hangu doro. Wanzwa Machedza? Chete. Wanzwa Machedza? Wanzwa Machedza? Ndakuenda kwasawira hangu nomwa doro wazwa. Imi endai imi. Usimbe, endai makanyarara. Murume mukuru kutedza doro chete ndobasa. Pane chimwe chaunongofunga kana doro chete. Murume mukuru. Ndakaberekwa nchimwa wawa. Mabondo. Wantora nchimwa wawa ini. Oh. Wanzwa. Chete zvipi? Wantora nchisakura. Kucheta Wantora zvipi? nchisakura here? Wantora Tende nchisakura. nungo dzenyu idzi. Tedza zvinhu zvine nungo izvi. Kunyepedzera kuda kudzinga mwana kuti echi. Icheche mukadzi. Kudzingira mwana. Ona zvauri nechimwe. Endai uko. Mabondo. Ai ende zvakaoma chokwadi. Pamba panapa. Ah, nokunda ngoma kuri. Go go boy. Ah, tongashira baba. Ah, pano chakaipasa. Aiwa, uri kudhaka wo. Unotogara nechepapa Ndiani kwaadika? Yetiye sawira wako. Ndoziva vakadzi munomuda zvekuti asawira. Uri, haa vakadzi munovada asawira. Sure. Angoti achibva kumba kwenyu wakusvika anzi kuchegutu ukwe hanzvadzi yake inogara kumapurasi ichukuchuku iyeyo yanzi akadzingwa mudzimba saka waenda nezvitenzi nechikafu Tora kuti iwe waenda kwa izvozvo vasati vatobva pachikomo Batoendeka. iziso renyasavira mwana uyo ranyanya ziso vapi vamwe Chiedza mwana, unokora here mwana? Handina mama, mama muri verenga ndibve zvangu mama pamapenyu age Ndiri mwana chokwadi. Mama ndokumbira ndiregerere. Saura ngoripi? Handina kudze kuti asaura venyasawira ka. Hanzvadzi chavo ichi chitsvuku chisikana chechechi ndichoka chakadzingwa kamudzimba kamupurazi kwavo ari kugara kauko. Kwamarinda kwaPita. Kwamadinda kwaPita kwakatsekera. Ameno kamunyowani kamurungu akauya bhaswa vadzinga mudzimba. Saka ndiko kwavakamhanya nezvitendi kane chikafu kayangu yekrisimasi kaino takuda kupinda mugore dzvaro. Iye auya makusenana achitaurira. Anga asingazvizive. Rakaura rasiya doro nhasi kukara kwaro. Kochinzwa kasawi. Eh. Imhepo dzinenge dzakangotembotira. Mhepo dzei? Kwangu. Wazwa here sawi? Ndasvika kwekwe ndiri ani ndatenge ndichirima nemukadzi wangu. Tikurima kweiwe mwana wangu. Vane musangazana nechimwana chekwamajuju nacho. Iche Jubek ichi. Icho cheSouth Africa. Chewenera ichi. Ndakandida kuchiputsa nebadza. Kuchiputsa nebadza kuti aita sei? Handi chimandara chenyu chaibva ichi chabvezera. Ungati chaibva chabvezera ini. Chabvezera. Chiedza, chiedza. Ah, sawi, sawi, sawi. Uri kuona mwana zvaari kutaura. Ichokwadi. Aiwa hachisi. Ichokwadi. Chiedza wabvezera. Angabvezera chiedza. Wakutodawo zvikomana munharaunda. Mwana wakuchema mama. Haiwa unotaura nyaya dzevanhu vanhu vakuru kuti zvidini kakuruwa vanhu vakaita. Kakuruwa vazvira wo. Mwana wakuchema. Mwana wasawi. Usarwadziwe namai baba haana basa. Mai munenge muchichengera mwana pakuda. Ndizvatiri kutaura iwe wangwachengera mwana muri wemunhu. Unoda mwana wako iwe. Unomuda iwe seuchidaro. Inwa doro ko. Yakadero. Anungo dzekurima. Akaenda kwasisi vake. Zvikanzi. Akaita sei? Hayi bhebhe imi. Amalinda zveshuwa kutaura kuti zvokwadi zvokwadi yabviswa vanhu Eh, vakutopuwa zvitendi nyika yavo yakasikira. Saka mwanangu chirega nditere baba wako kundarika waenda uko. Alright mama, saka ndosara zvangu ndichiita basa. Usara uchiita basa repano pamba. Alright, saka vakadzoka tete havandirove here mama? Havambokurova kana. Ndiripo havambokurova. Aiwa, alright mama. Rega ndichiteera baba wako. Usara uchiita basa rako. Alright mama. Chione kuti pamwe wachiri wangokwidza BP yavo iyi unovaziva. Alright, ke ndichisara ndichiita basa. Ehe, wochisara uchiita basa mwanangu ndinodzoka. Alright. Usashungurudzike. Aiwa, andimboshungurudzika, Ah, usashungurudzika mwanangu. Ndiregerere. Zvatopera izvozvi izvi. Alright, Zvatopera mama. kuchina. Alright. Ha, nhasi anonondiona. Kudaro mwana wangu ini. Mwanangu kuzvimba maziso kuzvimba kudai. Nhasi anonondiona. Tinopedzerana nhasi. Ndoramba ndichigara pano here kana ndoenda hangu kwatete kwandaigara pano handimboponeni zvekuramba ndichigarira pano handimbochioneni. Vakadzoka kundari kwavo ikoko zvinenge zvakatokwidza tete ndovaziva ini. Ndiende zvangu kunogara kwatete sarambe ndichigara pano. Iwe ndati mbudzi yangu yaya ndiri kuitomboida mbudzi yangu yaya Inodiwa. Yani mbudzi inodiwa. Andikuona munhu unorovangana iwe saka iwe iwe ka iwe ka ndati iwe ka ndati iwe ka tigare pasi nini tigare pasi nini. Ah, ore ore anogara pasi anogara pasi. Asi mbudzi yangu ndiri kuida rabikwa nani koi ndiani akabika hoho iwe iwe ka iwe ka akabika hoho ndiani? Sawira upi? Sawira. Aiwa ndandinyepa. Ndandinyepa, hey. Ndandinyepa, yogare pasi. Wakabikwa uwo. Ah, makuiga. Iwe usadzoka kuno kunaka iwe. Iwe uri kunaka iwe. Iwe unouraya. Wadhakwa here? Ehe, madresi manyanya chiendai. Mada. Aiwa, madresi manyanya sawi. Wakanyanya iwe. Umenyava. Ndaitwa kumba kuna saurere. Saka musamwa wazoti uyu haachandipere kuchema nevana vadiki dika. Ndati uyu munhu haachatipere kunze kwemwana. Icho icho chakaitika. Baba wauyu. Kuti wazotera chikafu mundo. Atera nacho, anzamirirei mukomana. Icho chisikana chaibva chabvezera ichi. Anzamirirei mukomana. Anyisa nedemo. Andizomuwaridza. Akumarera ndana. Unondiziva? Unondiziva? Urushungurudzika iwe wangu wasawira unauya. Akanditera baba chete ndipa ugaje ndozvamukuda kuti ndisatera. Arikutoda mwana wako. Chakanaka kumboku. Kujerera nokuti murume wangu hapo. Ndingadonhedza mwana wangu pano pamusha hapana kumira musha. Aiwa, musabata murume wangu muchidaro iwe. Musabata murume wangu muchidaro iwe. Tinokonana pamusha pano. Tinokonana. Ita action mwanangu. Ubike. Handikubika, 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 handikubika.